Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Tinovimba Mwari vanga vachikuropafadzai svondo rapfuura. Nhasi uno tinoda kunyengetera kazhinji tichitenda Mwari nebasa ravari vava kuita mukati meupenyu hwedu. Bhaibheri rinoti kutanga minyengetero ngaiitwe kuvakuru. Saka nhasi toda kunamatira vakuru venyika yedu, toda kunamatira vakuru venzvimbo dzatinogara kuti pavanoita mirayiro yenyika ino inenge iri mirayiro inokudza Mwari. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nevamakatipa kuti vatonge mukati menyika ino. Tinokutendai nemakurukota ehurumende, tinokutendai nevakuru vanobata zvigaro zvakasiyana mukati memuhurumende. Muzita raIshe Jesu Kristu tinovaisa mumaoko enyu Baba, kuti zvese zvavanoita vaite nokutya Mwari, kuti mirayiro yese vanoita vaite vachiziva kuti kuna Mwari vari kudenga. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai nerugare rwatiinarwo mukati menyika ino, nokuti imi ndii munounza rugare, ndii munounza kugadzikana mukati menyika yedu. Muzita raIshe Jesu Kristu, amen. Toda kunamatazve panguva ino, toda kunamatira vafundisi vedu, nokuti vari kuita basa guru rekutipa shoko, vari kuita basa guru rekutidzidzisa nokutinamatira. Toda kutenda Mwari pamusoro pevafundisi vedu, uye toda kuti zvese zvavanopiwa naMwari vagone kupa kwatiri sekupiwa kwavari kuita. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba pamusoro pevafundisi vamakatipa. Tinokutendai nokuti vari kutifudza vachitipa shoko renyu, vari kutimiririra muzita raIshe Jesu Kristu. Tinokutendai nokuti pavanonzwa kubva kwamuri vanouya vachitipa, isu tichikura mukati meshoko renyu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinoti ngavakure mukati memhuri dzavo, ngavabudirire mune zvinhu zvese zvavanoita, ngavabudirire, vave nerugare, vave nechiedza muzita raIshe Jesu Kristu, uye mhuri dzavo ngadzizikanwe nekukunda mune zvese zvavanosangana nazvo. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba nevafundisi vedu. Hareruya. Toda kutendazve Mwari nemasvondo yose atanga tichinamata, Mwari vachitiratidza chiedza chavo, vachitiratidza pese pagwara rekufamba naro, uye isu tiri kubwinya sekutaura kwakaitwa naMwari pamusoro poupenyu hwedu. Ngatitendei Mwari nekubwinya ikoko. Tinokutendai Baba nokuti makatiita kuti tive vanhu vekubwinya. Tinokutendai nedzidziso dzese dzamanga muchitipa masvondo apfuura, idzo dzatiita kuti tikure, tione minana mukati meupenyu hwedu, tione zvakasiyana siyana izvi zviri kutikwidziridza mumabasa edu, zviri kutikwidziridza mukati mezvikoro. Zvese zvatiri kubata zvinoendeka nokuda kweshoko renyu, nokuti shoko renyu ndiro rinotanga, zvimwe zvese zvoteera. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba. Hareruya. Toda kunamatazve zvikuru nendimi iye zvino, nokuti zuva ranhasi tiri kunzwa rimwe shoko rinotisumudzazve kunzvimbo kubva patiri kune kuenda pane imwe nzvimbo. Bhaibheri rinoti tinobva pane kubwinya tichienda pane kumwe kubwinya. Saka nhasi uno zvatichanzwa tinenge tatosvika pane imwe kubwinya kwepamusoro. Ngatitendei Mwari, uye panguva ino ngatitaurei nendimi. Hareruya. Ribo mashaka ribo baba santa. Ramoko shikeria moko zoto ribaka ramoko zoko. Reka shaka ramoko sikeria moko rimaka shaka. Rabo baba santa ramoko zoto riamaka sika. Ritoria maka santo ribaka shaka rebo baba. Zire moko shikeria moko zoto. Rakotoria maka santa reboko zokoria maka shika. Marimoko toria maka santa raboko zokoria maka ribo. Ribo mashikeria moko zotoria akasanta. Ramoko toria baka shikeri moko zokoria maka santo. Ribo baba santa rabo bashika. Haleluya. Toda kutenda Mwari. Nezuva ranhasi tichange tichiropafadzwa panguva ino tomirira kunzwa chidzidzo chedu cherhapsody chanhasi. Toteera panguva yatichaimba nekurumbidza Mwari wedu tozonzwa shoko raMwari. Hareruya. Chidzidzo chedu cherhapsody chatinopiwa namufundisi Chris. Musoro weshoko unoti simba rinoshanda mukati mako. VaEfeso 3 ndima 20 kusvika 21 inoti, Zvino iye une simba rokuita zvikuru kwazvo zvinopfuura zvose zvatinokumbira kana zvatinofunga, nesimba rinobata mukati medu. Ngaave nokubwinya mukereke muna Kristu Jesu kusvikira kumarudzi ose nokusingaperi. Amen. Iwe ungava nezvinhu zvaunoda kuti Mwari vakuitire. Simba rokuita zvinhu izvi riri mukati mako, harisi kudenga. Vakawanda havazivi izvi, saka vangada kuti Mwari vavaitire chinhu. Vanofunga kuti Mwari vanofanira kutambanudza ruoko rwavo vari kudenga. Kwete! MuKristu mucheche ndiye anofunga nenzira iyi. MuKristu uyu anenge asati akura pamweya. Mafungiro aya anotogona kumuwanisa zvinhu kubva kuna Mwari. Asi izvi hazvizorambi zvakadero. MuKristu uyu anenge akafanira kukura, anenge akafanira kusiya pfungwa dzepwere. Zvisizvo, zvinhu zvake zvinozotanga kusafamba zvakanaka. Izvi ndizvo zvakatanga zvakaitawo vaapostori vokutanga. Pane imwe nguva vakatambudzwa, vakabva vanamata vachiti, Zvino Ishe, tarirai kunyevera kwavo, mubatsire varanda venyu kuti vataure shoko renyu vasingatongotyi. Mutambanudze ruoko rwenyu kuzoporesa, nezviratidzo nezvishamiso zviitwe nezita raJesu muranda wenyu mutsvene. Tinoverenga munamato uyu muna Mabasa 4 ndima 29 kusvika 30. Vaapostora ava vakanga vachiri vacheche. Kereke iyi yakanga isati yanzwisisa vhangeri. Mwari vakavaitira chishamiso chavaitsvaka, asi havana kutambanudza ruoko rwavo vari kudenga. Mweya Mutsvene ndivo vaidiwa nevaapostori ava. Mweya Mutsvene ava vakanga vachitova muvaapostori ava. Izvi ndizvo zvatinoona muna Mabasa 4 ndima 31. Ndima iyi inotaura ichiti, Zvino vakati vanyengetera, nzvimbo yavakanga vakaungana pairi ikazungunutswa, vakazadzwa vose noMweya Mutsvene, vakataura shoko raMwari vasingatyi. Mweya Mutsvene isimba. Ndiro simba rinoshandiswa naMwari. Ndiro simba rinodiwa kuita zvinhu zvako zvose. Mweya Mutsvene ava vanogara mukati mako, saka pangava nezvinhu zvaungada kugadzirisa. Mutsa simba raMweya Mutsvene iri. Unorimutsa nenzira mbiri. Tanga kufungisa nokudziya shoko raMwari, utaurewo nedzimwe ndimi. Izvi zvinozoita kuti simba raMweya Mutsvene rimutswe. Simba iri rinozotanga kushanda mukati mako, rinozotanga kugadzirisa zvinhu zvako. Hareruya! Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Ndimi muri kushanda mukati mangu. Ndimi munoita kuti ndifarire kuita zvamunoda. Ndimi zvekare munondipa simba rokuita zvamunofarira izvi. Simba renyu riri mukati mangu. Simba iri rinomutswa nhasi. Rinounza maropafadzo. Rinoita minana nhasi. Ndinoshandisa shoko raMwari pakurarama kwangu. Saka upenyu hwangu hwakaita semunda wakadiridzwa. Ndinobereka michero. Ndinoibereka nenguva yemichero. Ndinoiberekawo munguva isiri yemichero. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 Johani 4 ndima 4 naVaEfeso 3 ndima 20 kusvika 21. Mwari vakukomborerei. Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona. Ndinofara kusangana nemi. Hareruya! Uye tinofara chaizvo chaizvo kana muchinge muchitaura nesu. Vamwe venyu vanotinyorera tsamba vachitizivisa kuropafadzwa kwavari kuitwa. Chinhu chatinokurudzira, toda kuziva kuti muriko, toda kuziva kuti muri kubatsirwa, toda kuziva kuti zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu. Kana ukange wazvarwa patsva pamunamato iwoyu, tizivise kuti ini ndakazvarwa patsva pamunamato uya uya. Kuzvarwa patsva chinhu chakanaka, chakakosha, chipo chikuru chaizvo, saka haufaniri kuchivanza. Tizivise, uye kana ukatizivisa, tinogona kukutsvakirawo zvimwe zvinhu zvinokubetsera. Hareruya! Tine dzimwe nzira dzatinozogonawo kubatsira nadzo kana tikaziva kuti wakazvarwa patsva paminamato yedu. Saka musavanza ipapo. Vamwe wenyu tinotaura navo, vozadzwa naMweya Mutsvene, wotanga kutaura nedzimwe ndimi. Usavanda zvekare, tizivise kuti ndo zvaitika kwauri. Toda kuzviziva, zvinotibetsera. Tinobva tatsvakawo zvimwe zvinogona kukubetsera. Kana uri patinokwanisa kukutumira, tinobva takutumira. Kana tichigona kukunongedzera kune vamwe vanogona kukutumira zvinhu izvozvo vari pedo newe, tinokutaurira, tinotaura navo, vokubetsera, vokutumira zvinhu izvozvozvo. Haleluya! Saka musavanda, ngatitaurirane, ngatizivane, ngatinzwanane. Titumirei nhare dzedu, tinokupai paminamato iyoyo, tinokupai. Pane vaya vanotibata paWhatsApp, taurai nesu, titumirei. Musatumira zvenyu paboka, titumirei nhare dzedu, modziziva dzevatungamiriri paboka iroro. Titumirei tsamba dzenyu. Vamwe vanotibata paintaneti, kana panana Facebook, panana YouTube, pana paindaneti pese, titumirei. Tinokupai kero dzedu dzepaindaneti ipapapo. Tumirai tsamba ikoko, tizive nezvenyu, tibatsirane, titaurirane. Tinokuwana zvimwe zvakawanda zvatinogona kukubatsirai nazvo. Shumiro yedu yeChrist Embassy ishumiro yakakura zvikuru, ine zvinhu zvakawanda. Toda kuti muzive izvozvo, ine zvinhu zvakawanda wanda. Tine machechi iwaya, uye machechi iwaya ari kwese kwese. Tine zvinyorwa zvakawanda, mabhuku anodavira mibvunzo yakawanda wanda. Tine nhepfenuro dzamaTV dzakatowanda. Loveworld Sat inobata nokuzasi kweAfrica, Loveworld Plus inobata pakati peAfrica zvichikwira, Loveworld UK inobata kuEurope kwese nokunana UK. Tavazve neLoveworld USA. Kuda vamwe manga musati mazviziva, tine Loveworld USA inobata America yose. Ndo yatichangotanga iyoyo. Uye kunze kwaizvozvo, tine zvirongwa zvedu zvinoonekwa pamaTV akawanda wanda pasi rose, uye zvinonzwikwa pamaredhiyo akawanda wanda pasi pese. Pamusoro pazvo, tine kero dzepamaindaneti dzakawanda wanda dzamunogona kushanyira, muchiwana dzidziso dzedu, muchiwana zvinhu zvedu zvatinodzidzisa. Saka taurai nesu, tinazvo zvinhu zvakawanda wanda, tichikubatsirai muchikura, nokuti kukura pachiKristu ndo kwamunofanira kuita. Hareruya! Nhasi ndo zuva rekutanga musvondo yokutanga yemwedzi waGunyana. Ndinoti makorokoto makabuda mumwedzi waNyamavhuvhu, makorokoto tapinda mumwedzi waGunyana. Uye zvese zvatinogara tichiita mwedzi wega wega, mufudzi Kristu vanenge vanesu nhasi vachititaurira chiprofita chemwedzi waGunyana. Hareruya! Gore rakutopera. Tiri paVision 400. Wava navanhu vangani? Takati unofanira kupedza gore wava navanhu vana kana kudarika. Wava nevangani vawakaparidzirawo, ukatendeusa, ukaunza kuna Kristu? Usafunga kuti nguva yapera, nguva ichipo. Kuda wanga usati watanga, kurudziro yangu ndeyekuti chitanga, mhanya mhanya, uwane vako vawakabata. Usazongoti pakupera kwegore woda kuimba uchiti, "Ndichamuvigireiko Ishe?" Aa, mukana wacho tiri kutopiwawo kutsvaga zvokuvigira Ishe. Saka munamato iyoyo Mwari havazokudavidzi kana kuti, "Mwari, ndichakuvigirai chii?" Aa, nguva wanga unayo, vanhu vanga varipo vanoda shoko. Wotaura kuti chawanga washayiwa ipapo chii? Hareruya! Saka manya manyai, batana navamwe. Unogona kungowana vako vana, unogona kutovawana nhasi chaiye tichibva pamunamato panapa, ukatomhanya ukanobata vako vana, ukato watova navo gore risati ratomboinda kure kure. Saka usafunga kuti nguva yapera wobva wagara pasi. Areruya. Saka tichapuwa chiprofita mwedzi wanyamavhuvhu uyu wanga uri mwedzi watanga takaudzwa kunzi mwedzi wechiedza chinopenya. Ndinovimba kuti makapenya mumwedzi uyu. Takataura manga muri kufanira kupenya nevhangeri, manga muri kufanira kupenya muchinamata, muchinamata nendimi zvakanyanya. Hareruya. Saka ndinovimba kuti manga muri kuita izvozvo. Tine chimwe dzidzo chandakamboita mwedzi wapfuura kana mwedzi miviri yapfuura, ndakakutaurirai ndichiti unoona sei kuti uri kukura muchiKristu. Tikati shoko rechiprofita ratinopiwa mwedzi wega wega ndo chimwe chezvinhu zvatinoshandisa kuona kuti tiri kukura here. Aleluya. Takati tinoona sei kuti tiri kukura kana shoko rechiprofita richiuya, uchiita chimwe chinhu pamusoro paro, uri kutokura. Kureva kuti patiri kubuda mwedzi wanyamavhuvhu kwataitawo kuti tichibuda mumwedzi wanyamavhuvhu seizvozvi izvi, tanga takaudzwa kunzi tipenye. Kana wakatofamba neshoko iroro ukaparidzira vanhu, ukarega chiedza chako chichipenya mukati moupenyu hwavamwe vanhu, ukatanga kutumira marapsodi, kuda wavatoona mapoka wava kutumira marapsodi, kana wakatoita izvozvo chiKristu chako chiri kufambira mberi. Hareruya. Asi kana wanga usati wazviita, zvinoreva kuti uri kuramba uri panhu pamwe. Kurudziro yangu ndeyekuti chinyi? Kurudziro yangu ndeyekuti chitanga, chirega kusara uchisara kumashure. Hareruya. Regai ndimbotaura zvinhu zvishoma shoma pamusoro pekutaura nendimi. Hatina kumbonyanya kuwana nguva yekutaura pamusoro paizvozvo, asi chinhu chatakataura mumwedzi manyamavhuvhu wese uyu. Regai ndingotaura zvishoma shoma pamusoro pekutaura nendimi nhasi, tigozopinda musungano yedu, tikupa mipiro yedu yesungano pamwe chete nokudya muviri waKristu. Regai ndikuverengerei ku 1 vaKorinte 14. 1 vaKorinte 14 ndima 2 inotaura ichiti kwanzi, nokuti unotaura norumwe rurimi haatauri kuvanhu asi kuna Mwari, nokuti hakuna unomunzwa, asi nomweya unotaura zvakavanzika. Hareruya. Ndima yechina yacho inoti unotaura norurimi unozvisimbisa iye, asi unoprofita unosimbisa kereke. Hareruya. Amen. Kutaura nendimi chinhu chakakosha, chinhu chaunofanira kuita. Takasitaura zvakawanda pamusoro paizvozvo, uye vakaita zvidzidzo zvekuvamba takadzidza zvakati wandei futizve, asi hatigumiri ipapo, tinoramba tingotaura ndovhangeri racho, tinoramba tingotaura. Kwanzi unotaura norumwe rurimi unozvisimbisa iye. Hareruya. Ndo ndimi mutauro watakapiwa naMwari, mutauro wapamweya, wakazvarwa pamweya. Iwe wava kurarama munyika yomweya, hauchangorarami munyika ino ine miti nedzimba zvatinoona chete, waakurarama pamweya. Hareruya. Pamweya apa waakusangana nokufambidzana nokudyidzana nemweya. Mweya yacho inogona kunge iri madhimoni, ngirozi, ndozvatotaurirwa neshoko raMwari. Kuda regai ndikuverengerei ndima nokukasira iri muna vaHebheru. Regai ndikuverengerei ndima iyoyo, ndingosimbisa zvandiri kuda kuti muone ipapapo. Hareruya. VaHebheru 12. Hareruya. Ndima 20, ndima 22. Kwanzi, asi imi makauya kugomo reZiyoni, ndokwamava kugara, nokuguta raMwari mupenyu, Jerusarema riri kudenga, nokumazana namazana avatumwa vasingaverengwi. Ndokwawava kugara, wava kugara munzvimbo izere navatumwa. Hareruya. Nokuungano huru, nokukereke yamatangwe akanyorwa kudenga, nokuna Mwari mutongi wazvose, nokumweya yavakarurama vakakwaniswa, nokuna Jesu murevereri wesungano itsva, nekuropa rakasaswa rinotaura zvakanaka kupfuura ropa raAbheri. Saka ndo munyika yawava kugara inonzi Ziyoni, yanyika yomweya. Saka unofanirawo kuva nomutauro wapamweya waunofanira kunge unawo. Hareruya. Saka mutauro wendimi chinhu chaunofanira kukoshesa, ndo wava mutauro wako. Hausi kungorira. Kuna vamwe vanoti kwanzi ndinorira nendimi. Isu hatiti ndinorira nendimi, tinotaura nendimi. Mashoko, mutauro une uchitotaura mashoko anotonzwikwa. Pfungwa dzako hadzizvinzwi, hadzizvinzwisisi, asi mweya wako unonzwisisa mashoko iwayo. Zvinhu zvepamweya zvinonzwisisa mashoko iwayo, ngirozi dzinonzwisisa mashoko iwayo, Mwari vanonzwisisa mashoko iwayo. Ndo mashoko anogona kunyatsobudisa zviri mauri zvakakwana. Hareruya! Ndiwo mutauro wendimi iwoyoyo. Saka usautora usa sechinhu chisina basa. Ndo zvaunofanira kuto muna vamwe vanotaura kuti kwanzi munosimbi nemhaka ye muchisimbisa ndimi, asi iko kuchinzwaya unotaura nendimi unozvisimbisa iye, asi unoprofita unosimbisa uno kereke nemhaka ye musingasimbisi kuprofita. Aiwazve zvakafanana nesadza nemvura. Hauti mvura yakakosha kudarika sadza, kana kuti sadza rakakosha kudarika mvura. Zvese zvakakosha, chimwe nechimwe chine pazvinobata. Hauna kuzvinzwa here? Kwanzi unotaura nendimi unozvisimbisa iye, asingadi kusimbiswa ndiani? Hareruya! Uye uri kuda kumanyira kunosimbisa kereke, iwe uri mutera, uri kuda kuzvifambisa sei? Usati wagona unosimbisa kereke, unofanira kunge wasimba iwe. Kureva kuti tinototangira pandimi tisati tatoenda kwese uku. Hareruya! Tisati tatoenda kunoprofita, tinototangira pandimi, nokuti pamutauro wendimi uyu ndo paunotangira, wozvisimbisa uri wega, wozvisimbisa uri wega, ndokuti ugogona kumirawo pamberi pechaunga uchichisimbisa uchishandisa mashoko echiprofita. Hareruya! Saka taura nendimi. Mugore rino takaudzwa namufudzi Kristu zvikanzi igore redu rokukura nokutekeshera. Zvikanzi chimwe chatoshandisa pakukura nokutekeshera indimi. Taura nedzimwe ndimi, namata nedzimwe ndimi, ndo zvaunofanira kuita izvozvo. Hareruya! Saka mhanya nendimi, taura nendimi pese paunonamata. Ini ndowanzoti muKristu chaiye chaiye kana akanzi, kana akatanga kunamata, haatangi kuti Baba vedu vokudenga. Aa, hapasipo panotangira munamato wake. Unotanga nokutaura nendimi. Unotanga marebo shaka mandalabo rabodo saka rimandalabalaba shokatala manderebo sonda. Hareruya! Baba ndinokutendai. Ndokunamata kunoita muKristu. Unozotaura nemutauro waanonzwisisa atombofamba nendimi. Kutaura nendimi ndo kunomupa, kunomufemera mashoko okutaura nechiShona. Mashoko iwaya anoatora mundimi ochiataura. Hareruya! Hareruya! Tichaona imwe nguva yakawanda yokuti titaure pamusoro penyaya idzodzi idzi, asi ndangoti ndipabate, tisabuda mu, tisapinda mune chimwe chiprofita tisati tataura nendimi dzatakambotaura kuti dziri kukurudzirwa. Hareruya! Takataura tikati nhasi ndo svondo yedu yesungano, saka ndoda kukurudzirai, ndinovimba makagadzirira kupa mipiro yenyu yesungano. Sungano yedu chiiko? Ndogara ndichikurangadzai sungano yedu iri. Takasungana pakufambisa vhangeri. Tinorifambisa sei? Tinorifambisa nemari. Uri kwauri kwako ukatumira mari, vhangeri rinobva ratofamba. Ndo zvatinoita, ndo pana mawirirano edu, ndo pane chisungo chedu, ndo pane ukama hwedu hwokufambisa vhangeri. Saka shandisa nzira yatiri kukupa. Tichipedza munamato iwoyu, wotumira mari dzako dzesungano. Hareruya! Zvekare svondo rokutanga, svondo rokutanga remwedzi tinodya muviri waKristu. Regai tibve tamhanya kuita saizvozvo. Hareruya! Ngatimhanye kuita saizvozvo. 1 VaKorinte 11 ndima 23, kwanzi, nokuti ini ndakagamuchira kunaShe icho chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu novusiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga, akachimedura, akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saka ndoda kuti mutore chingwa chenyu chamauya nacho, chamakagadzira, tonamata iko zvino. Ngatinamatei. Baba, nezita raJesu Kristu, ndinokutendai, ndinokutendai imi Jesu Kristu nokuda kwomuviri wenyu wakamedurwa kuitira isu, kuitira utano hwedu, kuti zvitinakire nezita raJesu Kristu. Tinokutendai, tinoropafadza chingwa ichi tichidya nezita raJesu, tichiti tinogamuchira utano hwakanaka mukati momuviri wedu patinodya kudai nezita raJesu Kristu. Amen. Hareruya! Zvakanaka. Tora chingwa ichocho mochimedura. Mufudzi Kristu anodzidzisa kuti kumedura kwacho ndo kwakakosha, kumedura chingwa ichocho. Saka uchimedura wobva wadya saizvozvo uchitenda Mwari. Ngatiitei saizvozvo. Hareruya! Ndima 25, kwaizvozvovo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe, akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Hareruya! Saka ndoda kuti mutore mukombe iwoyo, tinamate chiuropafadza. Baba, nezita raJesu Kristu, tinokutendai, tinopa mbiri kuzita renyu, tinopa kudzo kwamuri. Toda kutendai nokuda kweropa raJesu Kristu rakadeurirwa isu, kusukwa kwezvivi zvedu nezita raJesu Kristu. Uye ndinonamata iko zvino ndichiti patinotora mukombe uyu, wose ane zvitadzo zvaakaita zvinosukwa, zvinoregererwa, zvinobviswa paupenyu hwake, hazvizomukanganisi mukufamba kwake nezita raJesu Kristu. Tinokutendai, tokurumbidzai, tokutendai nokuda kwesungano itsva yakavambwa nokuda kwokudeurwa kweropa irori, inova sungano yakaita kuti tigone kuva vana vaMwari, tigone kuva verudzi rwaMwari, tigone kuva zvisikwa zvitsva muzita raJesu Kristu. Saka tinoropafadza mukombe uyu patinoutora. Amen. Areruya. Zvakanaka. Da kuti utore mukombe iwoyu wounwa uchitenda Mwari nokurumbidza Mwari. Hareruya. Ngatingotenda Mwari. Baba, tinokutendai, topa kudzo nerumbidzo kwamuri. Tokutendai ndoda kumukana wokugovana muviri wenyu neropa renyu, tichiparidza rufu rwenyu, tichiparidza zvakanaka zvatakawana kubva parufu irworwo. Tinokutendai nokurumbidzai muzita raMambo Jesu Kristu. Areruya. Amen. Rega ndikunamatire tisati ndapedza saizvozvi, tokunamatira nokuropafadza. Baba, nezita raJesu Kristu, ndinotaura chiropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe watasangana naye iko zvino. Ndoda kutendai nokuvabudisa mumwedzi waNyamavhuvhu. Ndoda kutendai nokuvasimudzira vapinda mumwedzi waGunyana. Ndinotaura kuti mwedzi uyu uchange uri mwedzi wakavanakira muzita raJesu Kristu. Zvinhu zvitsva zviri kuitika mukati meupenyu hwomumwe nomumwe wavo, zvitsva zviri kuitika muutano hwavo, zvitsva zviri kuitika mumhuri dzavo, zvitsva zviri kuitika mumari dzavo, mumabasa avo, mumhindu dzavo, mumhuri dzavo, nezita raJesu Kristu. Satani, ndokutuka ndichikudzingira kure. Bvisa ruoko rwako kubva pamusoro pemari dzavo, bvisa ruoko rwako kubva pamusoro pezvinhu zveupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Vanofambira mberi muzita raJesu Kristu, vachikunda, vachibudirira pane zvavanoita muzita raJesu. Amen. Hareruya. Zvakanaka. Kana wanga usati wazvarwa patsva, munhu ari kuuya mumashure mangu achanamata newe wozvarwa patsva. Saka usabva watoenda iko zvino. Mipiro iya yatachitaura muchataurirwa zvekare kuti munogona kuipa sei, mobva matevera ipapo, matevera zvatinenge tichikutaurira ipapo. Mwari vakuropafadzei. Muchava nesvondo rakanaka, muchava nomwedzi wakanaka, uye musvondo irori rambai makateya tikuudzei kuti chiprofita chomwedzi waGunyana chinoti chinyi. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Svondo rino, garai makateya tikuzivisei chiporofita chemwedzi waGunyana chatichapiwa naMufudzi Chris. Svondo rinouya kubva musi wa8 kusvika 10 Gunyana, mufudzi Chris vachange vaine musangano weHigher Life kuLondon, UK muO2 Arena. Saka kana muri kuUK kana Europe, rongai kupinda musangano uyu. Zvekare, kurudzirai hama dzenyu dziri munzvimbo idzi dzipindewo musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita Muvhuro, Chitatu neChishanu masikati nemanheru. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi waGumiguru. Ivai mumwe wevanhu ava. Saka taurai nesu nhasi utange zvezvidzidzo izvi. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutsa.